I find you well. Yes, so right now I just want us to talk about nyaya hopo chimono ilikuitika pa social media. Yes, I think most of us we know kuti hopo chimono ne government zvinyanyo kupindirana zvakanaka naka. Yeah, because of hopo chimono's utterances, some of the things that he's pointing out this and that. Saka hopo chimono andongozikana kuti ne government zvisi shamwari neshamwari akusiko kwake ikoko. And all right, now that being said, also unozati kana munhu achinge achitaura zvinhu zvinoita zvinopokana negovernment, obviously most of us tinobva tatomuti ari associated ku-opposition. Handiti ka tinobva tatomukanda ku-opposition kuti anosupporta chi-opposition party because haafariri bato riri kutonga negovernment, saka anofarira chi-opposition party automatically. This is what we think. Ndozvatinobva tatoisa takadero. Again, now that being said as well, tobva taramba tichitasa panyaya yehopo uchimono. Recently hopo uchimono akabuda pa social media achishare different posts about what is happening in the opposition parties in Zimbabwe, particularly the MDC, of course, which is the main opposition party in Zimbabwe, right? Of course, now we know there is MDC-A, MDC-T, whatever the case. So hopo uchimono arikubuda mazuvano achitaura achipointa weaknesses MDC-A, especially my weaknesses avo, or how they're getting it all wrong, and what they're not doing correct and everything. So we also then saw the opposition, support the opposition party. Hopewell, what are you talking about? What is happening to you? What are you doing? So some people are now coming out maybe to think like Hopo are undercover of some sort or something like that. Because I've asked the reason being these days post Hopo opposition party. My weaknesses are okay. Constructive criticism. But you know that when receive a manje, maybe maybe we pay up a deceiver or undercover, something like that. Anyway, now it brings me close to another particular story that I want to touch about, right? This one is about New Year. After New Year, hopo chimono akashare a photo in a van wakaungana kumbali but to celebrate New Year's Eve. And it's a musical concert. Hopo ndoba a share post here, a share post ndoba akamvuzo akati. Koma MPs at this particular constituency, I may pick a children as we know, constituency, head one opposition party. So some people are about no, you are wrong. I'll find my MPs. No. Police do a found yaga displace around. Police do a yaga concert and everything. Saka police do to blame because event you actually produce in the matter police station. Saka police could easily come in the space people and saka pakata ma back and forth and tikaona so hopo chimona chibuda futhi atizama kuzisana kuti no, these are the leaders of the constituencies, the one from kunge accountable for what happens in their constituencies. Yes, vamwe vakabuda kuti I see, yeah, while my MPs vanfango very accountable, police fango iri accountable, but at the same time individuals, my citizens should also be responsible kwete kuda kungo to a police all the time, kungo police all the time and right now nyayo yakaenderera mberi tikazoona hopo futhi azoshare poster rema musicians rema artists acho akanoplaya kumbari. Vanhu vakakwesena kuti iwo ma-artists they know the custodian of my morals and all the rules, following the rules and everything. How come vakatiwa go ahead yokuinda kunoita concert ivo vamwe vakarambidzwa kuita ma-concert because of COVID-19 restrictions? Zviri kumbofamba sei? Now let me take you to where I am right now. Pandava ndepekuti ndichipinda ndine background yenyaya dzese dzangachitika idzi ndabva ndasanganidzana ini nestory yakaitika kwaMurewa. kwaMurewa kunonzi mapurisa akauya pavanhu vanga vari I think it was Christmas Eve or Christmas. Vanhu vakaungana vari pabhawa, munoziva kuti kumamisha vanoenda kumabhawa vachimwa doro vachidi. Mapurisa akauya panga pakaungana vanhu mumabhawa handitika. So what they did is vakabva vasvika vachida kudispersa vanhu vachida kuita implement ma-COVID-19 regulations.
and then a tragedy happened. Zvikunzi pakadirwa mategas, panga vane embwa, panga pane mategas and everything. In all that commotion, vanhu vachida kuzama kudzoserwa mapurisa kuti senenesu chichi, one man akabvadi arikunzi report yekutanga kuti anenge akarumwa nembwa dzemapurisa akaenda akabva pavanga vasungwa vese vakadii vakaenda asi akazofa munhu. But the bottom line is akafa. Now this brings me again back to the story yana Hope Chimono nevanhu vanga vakaungana kuna Nambari. Can you imagine kuti vanhu vese vanga vakaungana for a concert kuMbare, kana dei mapurisa akauya vanhu vatoungana kudhara akada kuzama kudispersa vanhu, what was likely going to happen, considering yatoitika kwamurawo kuti vanhu vashomani vanga vakaungana havo kumamisha uko vachimwando hatingavakompeni vanhu vari paconcert handiti vanga vari kumusha asi already pakatoita chaos, already pakatoita loss of life. Kokuzoti kana dei mapurisa akabuda akaenda pavanhu vanga vatoungana kuMbare uko kuconcert iyo vakati taakuzokudispersa, what was likely to happen? Remember panga pane doro kavanhu vanenge vatombodhakwadha kwambichana, pfungwa dzinenge dzisingatanyatsokunatsofunga zviri straight zvakasiyana siyana zvinoiti chichade chichitaurika nhasi again. Unoona kuti nyaya dzacho it's really interesting what is happening in our societies these days. It's really so interesting. But one thing is, us as citizens, whilst we blame the government for one or two things, whilst we blame my representatives, my MPs and all this and that, we as individuals, we as the people in our communities, in our society, we need to be responsible ourselves, okay? I think COVID-19. People are dying each and every day. And also, especially now that there is this new variant of COVID, it not spread fast. But still, we're having people they've got no regard for other people's lives. They don't care about other people's lives. Let me tell you something. It's not only about blaming the government and the police. It's also about blaming the citizens themselves. And as a responsible person, you must blame a government, you must blame a chichi party, you must us as citizens, isusu pungwa zeduka, tatuane pungwa zakara because uri murume mkuru imbozu vunza pa uri ipapo iweo, wakaenda ku concert iweo, kana ti huo white play pa concert yatu, imbozu vunza uri ipapo kuti party, ndirimuna akaita say. Ndiyada kuti mapurisa wayo kuzondidzinga inenge handizivira kuti I should stay safe. Ine ndiyada ndisi kuti zvandiri kuita izvi ndikaenda kuconcert ndikanosangana nemunhu ane COVID ndikaibatira ndichaitora ndoenda nayo kumba. Ivavo vanhu vari kuzama kuda kuprotecta those people, family members ako iwayo auri kuda kuzama kuprotecta nokuchengetedza ndiwo unotovapinza pamahwani because ndiwo chanobva neCovid yako kwawabva nayo kumaconcert kwanga ushimadoro muchitamba woenda nayo kumba uko uyonosangana ichanobata mukadzi wako, ichanobata mwana wako, ichanobata mai vako, ichabata budhi vako, ichabata sisi vako, ichabata girlfriend yako, vanhu vauno hold that dear in your life simply because ndiwo kuda kumira kuti mapurisa azondiudza kuti handifanirwi kuenda kuconcert, mapurisa azondiudza kuti kanzi ndite social distancing, mapurisa angazondiudza kuti hanzi ngandipfekedzwe mask, ndifanirwa kutanga ndatombosungwa kuti ndigopfeka mask. Zvakafanana nenyaya yemunhu ari kunzi akasungwa paBedbreed akarambidza kupinda muSouth Africa because anga asina mask. Ungamirira here kuti hanzi utanga wambosvika pabhoda uri kuzama kuda kuzasei, uwo uri kuziva kuti ukangofamba usina mask ikono now it's now illegal issue kuti unokwanisa kusungwa. Handiti iwe uri kuzvipira kuti uda kucrossa South Africa usina mask, uri kuzviona sani waka Jesus Christ here, uri chii chacho chetu kuti vanhu vakadanza kuti aiwa ava is an exception gaidzai vapinde vakadai, uri chii? Zvinhu zviri simple, unoti run loss of money, ikonoona kuti unenge watravela wasvika pabhodha uda kucross, wakudzoserwa kwawabva, kana kuti wakutarisa kucrossa, kana kuti wakutombosungwa, wakutombodeteniwa, wakutomboita sei, waluza time, uri kuluza mari, uri kuluza everything, all for what? Just following a simple thing yokungotora chimask amene chimucheka chaunongosunga mino yako ovhara wakutocross, audi unomira kuti hanzi polisi tange yandisunga. Dei maMPs akanga atidzidzisa kuti tinofanirwa kupfeka mamask, dei government yatidzidzisa kuti tinofanirwa kupfeka mamask. It's not everything chatofanirwa kungopomera government nokungopomera achiti ayo. Saka iyo nyaya dzese dzangachingoitika pasocial media ndiri kufollowa zvangu zvinenge zvichiitika but ndo nyaya dzangachiitika naHope Chimono achizama kubudisa some of one or two things anditika but
along the way unozana kuchibata ma-soft spot evanhu uchibata ma-soft spot evanhu, but generally all I can say after this whole situation is that let's be responsible citizens pachedu, tisamirira kuti hanzi titange tawana vanhu vanozotigogodzera. Polisi inouya, sainai mapepa kuti mazvi takuudzai kuti pfekai mask, musaita social distance, tomirira zvose izvozvo. Aiwa, hativei vanhu vakadii vari responsible. 2021 hativei vanhu vari change. Tingablema hurumende pane dzimwe nyaya, tingablema ma-MPs pane dzimwe nyaya, tingablema mapurisa pane dzimwe nyaya, asi pane dzimwe nyaya let's blame ourselves and take the responsibility to change for a better future for ourselves, for our country and for everything. Handiti 2021 ngaingovoye yakangochinjana, ingosiyanawo nemamwe makore, tingovawo vanhu vari responsible. So anyway, my name is Ziki. Kana uri munyowani pachannel yedu, why don't you subscribe and stay? And remember, zvandinogara ndichitaura kuti a good name is sooner lost than one. Until then, ciao ciao.